Muri yeZimbabwe aiwa pazoitika chishamiso chavhundutsa vanhu apo patona kuti Tendai Biti aiwa anozokandirwa pasi pebhazi neZANU-PF. Aiwa muri yeZimbabwe aiwa kutengesa vakambonaka nokuti kubva patakangoona aiwa kubva kudhara achingoshandiswa neZANU-PF, asi muzara nhasi vanhu vazoshamisika achizoona achifuratirwa. Saka muendera mberi nenyaya iyi kana zvaitika ndokurudzira bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tambochana mabuditsi andokupa pano paZim News Live. Nekuti kunyange ake ari acting president weTSHABANGU vakagadziwa naCHABANGU, now dzinoona dzinyogwa dzichinzi this shocking revelation raises questions about BT's alleged betrayal of NACHAMISA in favor of collaboration with the ZANU-PF. Biti, a key figure within the CCC, was working alongside ZANU-PF and CHABANGU to undermine NACHAMISA's leadership within the party. Vachendera mberi vanonyora vachiti on Tuesday, Harare Magistrate Mrs. Bongai Guriro found Biti guilty of assaulting businesswoman and investor Mrs. Tatiana, imposing a fine of $300. The magistrate ordered Biti to pay the fine forthwith with no extension or face 6 months in prison. Additionally, 6 months of the sentence were suspended on the condition that he refrains from committing a similar offense within the next 5 years. Samuri Zimbabwe ndo maconditions anayechipiwa Biti kuti kunyange vachimbotaura vachimboti aiwa munhu kana uri muZANU-PF unenge une zvese, asi tazoona panapa azofuratirwa, tazoona panapa aiwa azotenderwa matables down achinzi aiwa ngabhadhare $300 ipapo kana asina aiwa opinda mujeri. Muri yeZimbabwe chitiko chashamisa chavhundutsa vanhu kuti Biti okufuratirwa here nanaCHABANGU. Muri yeZimbabwe ndo mashoko atati tikupe muzara nhasi. Aiwa pinda mucomment section medu utudze mafungiro ako, usakangana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon. Tamochona mabuditsi andokupa pano paZim News Live.